Right, isusu ndo mutemo unoti kana tapwanya kofini, mukofini medu mune muine zvipikiri, saka zvipikiri zvezvi tinozvibvisa tichibvisira kuti zvipikiri izvi kuti tizvikwanise kuzvidzura zvese hatigone. Chatokwanisa kutora kofini tongotora topwanya pwanya toripisa nemoto, nokuti zvipikiri hapana kwatozvisa, ende kuti tisiye kofini iroro rakadaro nokuda kwokuti tapwanya hazvibude, asi chatokwanisa kuda kuripisa toziva tapedza kupisa. Vakapedza rikapera kutsvapo, hapana chinotinetsa. Anogona kungoora dota racho irori risina zvipikiri zvacho roiswa kana kurisiya ipapo, harina basa. Ndokuti chatiri kuda isusu kuti kofini ritsve, hatisinei naro. Mutemo wekuviga kwedu munhu, hatifaniri kumuviga nekofini. Kana tamubvisa mukofini, kofini aitofanira kutitsemura, topisa, torasa. Saka handizivi kuti kana pane pamwe pavanenge vaida kuzunzwa, pavanogona kubvunza, ndotaura nayo. Aiwa, izvozvo zvakanaka. Zvakachena.